kana ZANU-PF yakapembera pakasiya vanozonjamisa bato reTCC yazviruza nekuti mazimbo ari kuramba achitojamuka achiti ari kuda sarudzo itsva munyika yakajeka. Saka pina mashoko kana muvhidhiyo rabuda tiona macitizens achijamuka achiti aiwa kana ZANU-PF yakafara vanozonjamisa pakasiya bato aiwa yakamiscalculata nokuda kwekuti isusu tisitava kutojamuka, tisitava kutoda mafresh elections acho, tisitava kutomapusha kana Sadc ichitouya inenge yaunzwa nesu. Saka napinda mashoko avataura ndo pano kuti bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon nokuti panopanirwa pachinzi vanhu vazhinji vanoshoropodza vanozonjamisa vakapemberera kwazvo pakasiya mukomana bato rake, asi chavasina kuziva ndechekuti vagari ndio vachatungamira urongwa hweimwe sarudzo itsva sezviri kutaurwa muvhidhiyo riri pano. Tiendera mberi zvinonzi Mnangagwa achida asingadi tomuda patebho unotaurirana navanozonjamisa kuti maelections iwawo tomaita rini, asi tiri kumada gore rino. Ndo mashoko ataurwa nemacitizens aya vachiti aiwa isu maelections tiri kutomada uye achatoitwa gore rino, nezonjamisa achatotaurana idi Mnangagwa vowirana maelections vachamaita rini. Mashoko ataurwa nemacitizens aya chimududzai mafungiro enyu nokuti macitizens achizopindira panhau yacho manje vati aiwa nyakumwamisa vanozonjamisa asi hazviita tsitsi kuti tiifambire nyaya. Chimududzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pemashoko aya. Pinai mucomment section medu, sangana usubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.